Makadii mhuri yeZimbabwe? Zita rangu ndinonzi Robi Mandiki, asi remadunhurirwa pakushumira kweevhangeri vanondiita Ambassador. Zita iroro rakabva takatora kuvhesi yekuna vaKorinde inonzi, "For we are ambassadors of Christ," kureva kuti kana tichirarama panyika pano tinenge tichimirira Christ pamapfekero, matauriro, mafambiro nemabatiro atingaite paupenyu hwechikristu. Ini ndinoimba musambo wegospel, but musambo wangu wakarerekera kusungura nekuti tine fast beat. Pane kutaura kwakawanda, umwe anoti asungura ah, haiiti kuti itwe gospel, asi tiona sekuti chinonzi gospel, it means good news, kureva kuti chero ukaisa pasungura, chero ukaisa pajiti, chero uda kubuda kuburitsa kunaka kwaMwari nekutsiurwa kwezvakaipa. Saka ini music yangu ndakanyanyorerekera pakutsiura. Maalbums angu andakaita kumashure, masong akaita sana "Mwari Uyai", "Kereke Yapinda Matsotsi", inenge ichingozama kuda kutsiura, nekuti ndakaona sekuti pakutsiura apa ndo panogona kuumba mukristu. Saka iko zvino tine damba refu idzva ratakati "Report Book". Pane song iripo, takaita sekuti takangoda kunoti shiftei, tiri kutsiura, but tiri kutsiura tiri mhuri inonzi reality. So pane song iripo inonzi "Nharo Nezvine Nharo". Song iyoyo hayatenderera kwese kwese, kudzi nhepfenyuro iri kuridzwa matop 20 irimo. Saka pasong iyoyo chiri kunyanya vanhu, ndofunga ndakazama sekutaura kwandaita kuti takatora inonzi reality, takataura mawords, mamwe maverses ane chekuita nemaIndia, tikataura mamwe maverses ane chekuita nemutambo wenhabvu. So vanhu vakawanda ndofunga ndobva vakabata ipapo. Asi ndinofara kuti Jesu paaiparidza aitotaura mufananidzo. Saka patakataura mufananidzo yekuti Man City, patakataura mufananidzo yekuti maIndia, ndakaona sekuti vanhu vazhinji ndo pavakabatira ipapo. Pane song yekuti "Nharo Nezvine Nharo", but taitaura nezvekuti mulife kune malimits akaiswa ekuti mhuri yakati hakutengwi mota, mhuri yakati hakuroorwi munhu, mhuri yakati hakutyati. Saka taiti zvinhu izvozvo ngazviite nharo nezvinhu zvine nharo. Ndofunga vanhu vakawanda vairasika vachifunga kuti pamwe maybe tiri kutaura zvinesina chekuita nechinamato. Saka pataiti nharo nezvine nharo, taiti fesa life yako ine reality. Saka patakaimba pavhesi rimwe rinoti unopedza nguva uchitaura zveMan City, taitaura sekuti example yekuti unonzwa munhu achitaura kuti defense yeMan City payakatamba neMan U yange yakaboka, but iye anenge akapfeka bhutsu yakatoboka. So tiri kuti fesa nharo nezvine nharo, fesa nharo nezvine nharo zvekuita kuti upfeke bhutsu yakaboka than kufokasa nedefense yeMan City yakaboka. Pataiti unopedza nguva uchiona maIndia, taizama kuburisa kuti mudzimai unomunzwa anonzwira tsitsi munhu ari mumaIndia, achiti munhu uyu ari kuabviswa nemurume, munhu uyu ari kurambwa navamwene. Iye mureality yake yelife ndiye ari kutorambwa nemurume, ndiye ari kunetswa navamwene. Saka patati song inonzi "Nharo Nezvine Nharo", taizama kuburisa kuti fokasa nereality yelife yako, usapedze nguva nezvinhu zviri kukuyewedza. Marriage yako ndo iri kuputsika, iwewe ndounaona wasi kuenda kubasa. Saka ipapo ndo pataiti song inonzi "Nharo Nezvine Nharo". Inini ndakaberekwa kwaTsapi, mhuri ine 6, ini ndiri wechi5. Saka ikoko ndo kwatakatanga kuimba sechikwata. Taiimba, taizviti Vashandi vaJehovha, taiteedzerwa Wabati waJehovha pamazuva iyayo kumaearly 2000s. So ndo patakawana inspiration yedu kuVabati vaJehovha, tichizobvawo kuchechi kwataipinda kwaMugodhi, tichizouya kuAFM. Saka kuAFM kune zviridzwa, makeyboards, magitari. Saka vanhu vakawanda vanobvunza kuti kuchii chakaitika. Ndo zvakaitika kuti patakazoya kuzogara, ndichigara nemukoma wangu aipinda AFM. Saka ndo patakazobva kwaMugodhi taakuita zvine zviridzwa, ndo patakazotanga kuita maalbum ane zviridzwa. Ya, isusu kuarea yatinobva inonzi Kuwadzana Phase 3. Ndinofara kuti sekutaura kwandamboita, song yedu inonzi "Nharo Nezvine Nharo", kune chikwata chatakatoumba chinotonzi Nharo Nezvine Nharo Group. Tiri kuzama kuumbiridza wechidiki panhau dzemitoriro, guka, makafela. Izvozvo tiri kuzvizama nekuti takatowamba club inoitwa every Sunday. Takati tikwanise kuaccommodata kuti vanhu vaende kumachechi, but pavanodzoka 3 o'clock tichisangana paDzivarasekwa Stadium, tichizama kuumbiridza vechidiki kuti izvi zvinhu izvi hazvina future, izvi zvinhu izvi ndo zvine future. Saka izvozvo zvega takaona kuti zviri zvakaita kuti vabereki vakuteerawo kune uya wana wavo. Vabereki vakawanda dzimba dzaiparara nekuda kwemadrugs iyayo. Saka takafara kuti chikwata ichocho chatokura zvekuti chakutoita kunge chechi. Kunyange tikutofamba mumaraini tichiti vanhu marara chaiwo ngaticherei makomba topisa. Kune zvirwere zvinongouya zviri simple, but unonge usingazivi kuti uri kungochengeta marara pamba pako. Usarasa marara kumhiri kweroad, chera gomba, zvinokwanisa kupiswa wopiswa. Zvino vanhu ngavakwanise kuita utsanana. Gore rino na 2025, kwatiri tiri kuti harina kumira mushe. So far Pasong inonzi Nharo Nezvinharo takaita mukoma wayo anonzi Hondo Inopera Nehondo. Saka that song tiri kungoramba tiri mutrend iyoyo. Tiri kuti tikudai music yedu yasumuka. Tine ndine song yatakaita naMudiwa ine kuumbiridzwa kwemafamilies, yaari kuti arikuda kuzokwanisa kushandiswa kumacharity nekumajeri. Iri kuda kuumbiridza kuti tinozotera edu munhu kujeri, but maybe ngatitange tambomugadzirisa achiri kumba, asapinda netsaona dzinozoita aende kujeri, kuti tizomutera ikoko takunoda kumuumbiridza akujeri. Ngatitange tagadzirisa mafamilies vanhu vasati vaenda kumapurisa. Vanhu ngavazame kuyanana. Saka tiri kuti toda kuti gore rino music yedu tikasimukawo, tikasvika pamainternational standards. Tiri kufara izvezvi muZimbabwe, zvivhitivhiti zvawanda, zvakutipawo mukana wekuti sevaimbi unoenda uku, uchienda uku, uchienda uku. Zviri kutisimudzira music, kureva takukwanisa kuaccommodatwa tese, kwete zvekuti kana zvivhitivhiti zviri zvishoma, nhepfenyuro dziri shoma, zvoita sekuti vanhu muri kuungana panzvimbo imwe chete. Saka tiri kufara kuti music yedu yasumuka, zvekuti panopera 2025 tinenge tapachirungu tinoita kuti inonzi seventh heaven, ndiyo yatinenge tasvika. Kanzwisa, rega tikupe kanzwisa kesong iyoyo inonzi Nharo Nezvine Nharo. Iwe unonyatsoziva nhoroondo yedzinza rako kubva kuna sekuru vakabara sekuru wako. Hakuna kana mumwe chete akambotenga mudziyo unofamba nevhiri. Mungori wetsoka wachakanyepedzera kutenga mudziyo nevhiri ndibaba mukuru wako. Watenga gejo, ndo paunopedza nguva uri pachivhitivhiti, uchiona Man City, uchiona bhora. Wadi waita nharo nezvine nharo, munin'ina. Satani ari pabasa. Simukati namate.